Women play a very pivotal role in our day-to-day lives. And today, we are in the heart of the CBD. We are doing a street talk, talking to powerful women who wake up every day, be it 4 a.m., 5 a.m., going for street vending, trying to make a living. This is the Live Conversations brought to you by the Contact Center Association of Zimbabwe. I'm your host, Carol Konje. Chino chatinosangana nacho mukati memabasa edu isu tinotengesa, isu tiri kushungurudzwa, hatisi kukwanisa kupiwa mukana wokunge tichenda zvakanaka, tiri kutambudzika, tichimhanyiswa. Ndo imwe nhau iri kunyanya kwatiri isusu vakadzi. Semunyika medu mazimbabwe makasungunuka, tofanira kunge tichine kodzero dzedu madzimai, nekuti madzimai tista akutonyanya kutoshanda. Patinohodha tina kana dambudziko nako, tinotobatwawo zvakanaka. Kana customer ikatouya, tinotoone mutemo maswera sei, tokupa ichi, tinotobata customer zvakanaka nekuti ndoya tozwa kuti ndiyo inototipa upenyu. Mwedzi uno wa March, mwedzi wemadzimai, manga muchizviziva here? Onguda ndichizviziva. Asi chataida kuti kukurudzirawo vazhinji vari mudzimba umu, kunyanya vanhurume, taikumbira takoshesewo kodzero dzedu semadzimai. Nekuti tikatarisa nguva zhinji hapana mwana anombochema achiri baba hwe mudzimba umu. Mwana wese anenge achingoti mai hwe. Ndofunga kubvira makare tichikura chaiko taiti semadzimai taiti kana takatarisa panhau dzekodzero dzemadzimai takanga tisingapiwe kodzero dzedu dzakakwana. Asi nekuda kwemutemo wakazodzikiswa nehurumende ndakaufarira zvangu. Kunyanya vana baba vazhinji vangoti zvese kuna amai, zvese kuna amai. Saka taikumbira kodzero dzedu kubvira kumabasa, kumakombi kwatinokwira, kwese kwatinofamba, unga mumanharaunda kana matigere unga mumachechi. Nokuti mudzimba umu vazhinji vacho vari mudzimba vari kutokunga dai ndanga ndisina murume zvazviri nani. Nokuti ukacherechedza nyaya yekuti vamwe murume anouya akadhakwa ari kumba uko, mudzimai akamira nga mavheji chaiwo anotoashaya kuti abude kuenda kunoshanda kuti avenge chimusika. Zvinonzi kana wakurodhi kwako uchaita zvikomba. Saka sekodzero disi madzimai taikumba kumbosunungurwa kubvira panhau idzodzo kunyanya. Takatarisawo panapawo mashandiro amunoita imi semadzimai, imimiwo muri customerwo kune umwe musika, imi panapa munovingawo nemakastoma, pane kakubatanawo zvakanaka here? Izvozvozvo pane kubatana kwakanaka, asi nekuda kwokuti kazhinji kacho unozongokoshesa kuti mutengi ndimambo. Nokuti ukada kuchedza pakunyatso kutengesa kwatinenge tichiita, tinosanganisa tsaona dzakangowanda, hazvingazongoite mutserendende pese, pamwe pacho makata. Saka sekodzero dese madzimai kuti ndikaonawo mukadzi kana achingopfuura asina kuitawo zvakanaka ndomugadzirisawo, noti ndikatozoona mudzimai afamba akashama nyika yese zvangofanira ndasaka ndakashama neniwo. Saka semadzimai toda kungokoshesanawo zvinhu. Ini nangu ndoda kutaura ndakamirira semadzimai akazvitakura seni. Ini nangu ise zvanditori pari zvina kutomira mushi. Yari kutotambudzika zvisingaite kana munhu ukamuudza kuti iwe kana sewanchererawo mvura ndiri kuremerwa, anokudza toda kunishandisa. Kana ukamuudza kuti ndikuzodawo kunditengerewo chakati, anokudza kuti mari yacho ndiwe here uri kuishanda. Anotaura nemavhu augaye kuti toda ndiende kutoileti here ndiburitse mari yekupa. Saka zvakangotiomera here. Women are of great importance in our society. However, from the conversations that we've been having, some challenges that the women of today are facing are also caused by men. We also took time to talk to the men and hear from them if they even know about the Women's Month. Do they know the rights that the women have? And this is what they had to say. We really appreciate women. And we value women as ministers of God. The Bible says, as we return to the basic, the Bible says women should submit to their husbands. So we really appreciate women and we value them. And I would like to say congratulations to all the women from all over the world. So we are valuing women. A woman, she's a helper in the house. Without a woman, there's nothing we can do. Remember, when we leave women at home, they are taking care of our kids, our chores. So women, they are the most important people in our day-to-day lives. Yes. Due to economic challenges that people have been facing, of late we have been seeing many women taking biggest strides in taking care of their children in the absence of other men who tend to be irresponsible, who do not take care of their children. What do you have to say about that? Yeah, first and foremost, as men, also speaking to myself as a man,
We need to change our mindset as men. We need to start thinking positive. There are times we are undermining our women and we are suppressing them. That is the reason why we are seeing most of the women, they're on the streets because they lack our support as men. So we need to take this stance as men and stand with our women and support our women. I'm seeing a lot of women here, they are selling. It is because of us men. We are neglecting our women, and that's the reason why we are seeing that our men, they are women, they are on the streets. So it is us as men to take this pride that these are our women, we should support them and lean on with them. Ndakatarisa mwedzi wemadzimai imwedzi wakandikoshera zvisingaiti. Sekukura kwandakaita ndakakurawo ndichirerwa nemudzimai chete. Baba wangu akafa kubva ndichiri mudiki. So ndinoona kuti wakadzi vanhu vanoshingirira. Munhu kuti anomira nemhuri yake. Asi munhu wekuti ane moyo wekuti anosiya mhuri yake. Pane chese chadiwa mukadzi anomira pamhuri yake. Saka inova mwedzi wakandikoshera zvisingaiti. Ndinonzwa kufara nemwedzi uyu. Chiti happy women's day kune ese madzimai. Asi matambudziko mazhinji anosanganikwa nemadzimai angave pamwe kusabatwawo zvakanakawo, kuti kodzero dzavo dzinodzikisirwawo zvinenge zvichikonzerwawo futi nevarume. Mungavapo shoko rekuti chii kuvarume vasingagonewo kubata madzimai zvakanaka? Ndinoti kungowirirana chinhu chakanaka. Haisina yekuti mukapesana morowana kana kuti moita zvinhu senge makutukana, asi zvinhu zvakanaka. Kugara uchiwirirana nemumwe wako zvinhu zvakanaka. Hakuna munhu ari perfect. Murume anotadzawo, mudzimai futi anotadza. Asi kunzwanana kudzorana mune zvakanaka chinova chinhu chakanaka. Kutaisa maoko angu ane tsvina ndiri marara ndikubvisa, asi zvimwe zvachoka asi zvigabati dai vanhu tese tiri vanhu handiti tinonzwisana, tofanira kuwirirana vana veZimbabwe. iZimbabwe ndi tofanira kubatana vana veZimbabwe. Saka imi munoita basa rei? Rekunonga marara. Chinomaisa kupi? Tonomarasira uko kumbaru. Saka munokoshesawo here mwedzi wemadzimai nekuti madzimai akakukosherai here kwamuri? Tinoti vakadzi ndavasashungurudzwe, ndavasabatwa unhapwa, because rudo ndariitwe kumunhu wese. Ndozvananjimbotaura bye kuti rudo harina mumwe munhu, but rudo runodiwa kune munhu, kuti chero ari mukadzi ndewako kana asiri wako, bata munhu sezvaari. Munhu Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. That was today's show. Catch me next week for a more insightful show. I'm Carol Konje. Goodbye.